Tanga kaombera. Baba nza mchakudai na dzimai yenyu. Imam chawada. Ndiri kuda mhuri yangu. Amaya ndikudai sema tamchada murume taurai tinzwe zvikonzero zvacho. Taurisa. Konzero chacho nambo wandishokura kupomera ndinhu. Chechitu kana tunoshanda toni makocha. Funga babasa tunoshanda zvakafanana babasa kana mvura yakanaka tesemuti. Asi wakabata mari vanoti nezvibaba. Ukupuwo mari yekuenda tendowana bhuku. Vanenge vachitoda kutanga taita kutenga magetsi kana zvinowana kupeke baba. Iwo vanenge vachitoda. Aina anakunzwa zvinhu zvamataura vese havana kunzwa. Tangisa itinzwa. Ndatine chikonzero chandiri kurambira musha chekuti isusu tinoita zvekurima kocha. Baba tinenge tichishanda tiri tese nababa. Asi pamari vanoti ndini baba ndinorohwa. Vana gukuwa ndofunga vanotenda vasina kupfeka bhuku kuchikoro. Tengereka vana mapushi vanenge vachiti mari ndemusha kana toda kudzokera mumunhu. Kuwana wafamba here vasina kupfeka. Chechitu chacho. Pane takabva kunetsana mumasvondo akapera ndofunga pane 4 months ndadzoka. Wakaba amai angu inini ndowakafona. Mwana wangu inini ndiri kurwara. Auyewo here kondiona kana kufona chaiko kuti amai muri sei. Ndikati amai ndisina mari. Ava ndoko vakatsinza muromo kuti amai wako anofona iwe kuti ufone vari kuti mari yacho inomaniwa here. Ndikati musoromo wokutaura naye baba ndini. Ko mari handiti inotsvagwa here. Ko kufona dhora reairtime hachisi chikonzero chekuti imwe mungatukire kuti amai vangu wati waitire semwana wangu usingafona. Ufunga wakatora mashoko akayo amai wako iwe wajera kuti muvhure mukoto muchaenda kowapa shuga nezvavanenge vachida iwe kuti mimi wachengeti. Saka endai mohura kuti muchakweza. Takurai mabhegi enyu izvozvo muende kumba kwenyu. Ndopandakatakura mabhegi angu iwari mumashure. Hande murongedze hembe dzenyu muende kohura zvekudana amai mukurikwa. Ndopandaenda inini kuvaka ndasvika zveshuwa vatarongedza ndaimbogara mumuntu. Ndasvika vatarongedza. Mama mwana makaramba imuri panapa ndapedza ndakuita ise ndakuuraya bosi kwatinogara kumunda. Kana ndakakuuraya hapana anokuita ise anokuona inoniwa manhu nenyika. Ndopandakati kana zvazvo kuuraya nendega indiite se ndiende kumba kwedu. Ndarongedza mabhegi angu pandaenda ndofunga bwatera. Mama mwana ndauya. Kugadzirisa nenyaya. Ndofunga ndagadziriswa zveshuwa kumba zvinowani. Chimwe chacho ndechekuti kana chikafu chaicho kushanda tine tichishanda asi mafuta akapera kana kuti chikafu chepamoto chacho wakatenga kuti kese rice vanokupopotera kuti yaperere. Saka totadza kuteeresiwa vanhu tine tichishanda. Pamusoro edare reka ndikutambidzei musha wangu ndichiti kubva kuti tichidanana adzimai vangu ndakatera adzimai vangu kuti tiroorane shure mekunge sisi vavo ndo vakatanga kurora musha medu. Ine ndichibva ndatera wakatora mukoma togara zvakanaka. Musha wedu waimura musha wamusoro mbudzi togara tiri mafodya. Ndakabata mushonga adzimai mushonga weyu zvakanzi mushonga werudo. Baba wacho vachibva vasvika bvatongwa bvakokodziva nangu ngabiyawo aya mushonga unouraya bvayapfuura nyaya. Magariro angu naadzimai vanoita zvavanoda. Ndakatanga kuona vision iyeyo kuti magariro adzimai vangu vanoita zvavanoda. Waindiratidza nokudai hembe nhumbi dzavo dzavanopfeka zvimini kuti wande kushopu totenga mamwana vanonanga hembe dzevasikana hazvidza mamwana. Hande pamusha ndakagara nawo ndisire mvura yekugeza mamwana haiswe. Dzimwe dzenguva ndoshingirira nguva zhinji ndakushingirira ndikisa ndega kushingirira musha wangu tichiparana tichienda adzimai vangu pagore wanoenda kumba kwavo kuvabereki wavo. Togara ndikugumbuwa nokugara kwandikiita nawo kusvika adzimai ndavarova mwoyo warwadza uye ndakamurowa anotya. Pandaipara futi kuna atezvara pananzi mombe kusvika kuna atezvara kuye pakuda kuchajwa mombe paya pakabva vanzi risti rangu ini ndikanga ndakarishaya kumba. Mamwana risti rangu rakaenda kugwera shaika ora atezvara ndipei vanotambidza risti riye. Amamwana wangu avakaroriwa panga vakaroriwa ini ndikanga ndakarora. Risti rangu rakari chipiri nedamage. Pane damage here pamwe ukanganzaona kudai pakava pano damage vandazvitambira zvimumaoko togara. Rudo hwangu naadzimai vemugumbeze pakaipa dare ndokushingirira ndiri kurwira vana ndikufira vana vangu. Togara ndiri murimofo tikazoshuwa ndouya amai avo akazoita shamwari yavo yomuraini pagore rapera paseri 3 years. Waita shamwari yomuraini ndobva ndatsura mamwana shamwari yakaiperura musha zvakanzi aiva yangu yandara ndiyoyo amamwana asi hande amamwana waishamwari yavo iye yabuda mumushano nzira dzakafanana nedzo dzokunzi nei nauyo wari kumbokaona nhasi. Amamwana koiwe zvako zviripi tigara amamwana toshingirira
tonetsana futi nyaya dzeukwedzodza handichengete pamamwana nyaya yekuti ndizvo zvokumbeze ndizvo dzimwe dzenguva ndaenda shungu ndiendo kumusana ikoko ndapedzera shungu musana dzimwe dzenguva ndaraswa uko godhongi shingisekushingirana wangu toenda gore iri November uyu ndari mafodya isati asvika November ndari mafodya ndari maiyo ikandipa vabereki 28 bills 32 wakadzi pakabuda 8,000 apa ndozvikwerete mandabvisa wemalaiva pasara 3,000 tichironga paground amamwana production chokutanga tichiri mafodya ndakatidakarisa vatezvara mamwana takuende mombe kana mbiri tavatezvara inokwana shuwa vision amamwana wakabva washaitwa nomwana kwanga wakarori namwenda ndaitakura ndini parufamareisa pachangu chopamba apa ndandaronga mamwana shuwa handishuwa nhamo yapera nhamo tiri kunhamo ikoka mamwana parwakatanga ndobvisa mumbere zvaramba mamwana ndodini tora marese mukadhi upa amai vachengeteke ndokunga ndakazadzawo ndafiti kusvika pamabate zvarazvidya idhosati ndozvavaninga vasina vandakwanisa kuwana ndairi mwana madhongi upenyu hwangu pamusoro mbudzi vachifa vakasiya mombe dzavo dzisizaka todiya mamwana ndikashingira kuti ndoke musha mabhaundi 2 nebhara pana panofunga ndikaenda kutara ndichituta bhara pamukati akadai shuka mabhaundi akamira pakandapenga madhonzi angu maviri andikashingira gorero nebhara right atezvara wakandipa mhaka zvakanzi USA wakuramba kuenda kuchema mwana wanyara ndakati baba shuwa inini handichakunda pakuti ndiende kunyagoni kuti mari yangu mabudgets aine chasvika pakuti pase mombe ndikuda kubva kudhongi ranga ndishandisa rakafa hombe pasara mhuru dzemadhongi azvichakwanisa barika ndiwane mombe kuti tirarame mujogo wanditambudza shuwa ndakakwanisa kubva nemombe dzangu mbiri ranga radzaendera kuMozambique zvakaramba takazodzoka kudziwana pamushapa mabudget nomari yanga ndaitasira kunenese batezvara rafa tagara wagumbuka manje adzimai kuti sei kusina kuenda chinhu kana natezvara shuwa wakabatikana kuti nkuwashayo unogono November auya nguva yangakupeka reba totenda ndatopa panhasi ndakunda panhasi November auya uyu handitika amai bwafona wanedakareri rokuti iwe sei usina kutipa zvinhu amai zvino nezvino kakubva kuzadzira yonda fit 3 months mako nditi mai ini ndorima ndiri murimi rini amai ndaiwana neya ndionge munhu mwana anoti muchingobva kuneti muchingobva kufuro endai kunekuri ndaipopotera samuromo woshuwa ndakatsautsira dare ndikazoti shuwa kana muchiona musha mundiuraya ndine wanepi ndakadaro ndakaenda kubariswa huku vhuma ndauya nawo adzimai muiro wakaita adzimai wakaita 3 months vari kumba paNovember December January wakandimisa fodya ndega ndakashingirirawo svika fodya iye wakazoya muna January ikandipa 16 bills dzatinadzo gore rinofodya bayambura iri tasire kuti mwana tezvara ndakanyoresawo zvandikanyoresa kuti ndivape bva zvaramba ndogara wanhasi pakaita miedzo yofana iyo izvo rudo wedu mumusha medu ndikuisa mvura yangu kugeza ndega ndikusangana nazvo nanhasi tikugangana ndapa nekuhura manje pachipedzisi yaro kuti nditi vari kuhura dambudziko riripo ndikutsvaga rudo ndikutsvaga rudo rwangu kuti amamwana sei usina rudo neni handitika 1 ndikususpect wakasvika gore rokuzondidza amamwana kuti ini ndita zvandinoda ndakati wai amamwana kuti ndita zvandainga ndakakura 3 months kuita zvokufunga handitika zvikwadzoka kuti unoda inini auita zvandamba pano une zvaukuita ndezvipo right akaziya mumwe murume mupurisa wasabu kumuvillage medu akatanga kuuya last year but 3 years murume akatanga kutaura nezva nguva achiti zvakanzi aseka anotasekuraseka muzukuru asindikobaisa asekuru asara ndovenyu ndikita seiko nemuzukuru ndaitoro zvobaizi akuita seiko handatomupindura ndakati kana kuti wada wangu ndodowa tikochinja naye svika pachirume bo aiwa mushemusheni pandangoti amamwana waiona here nyaya irikiitika auya andideni akao nomusi ndichibva kugarden ndamuona akagara padhize pamusha abva akumbira futi ambuya wakae muriwo ambuya ndipei muriwo kuikumbira muriwo ndonubika here mandanyarara zvangu kuchitatu iri papa manje apa tuitidzose auya mwana ndamutuma kubva kumunda mwana ngenda kuvillage ouya mwana kubva kuvillage zvanzi hanzina jena baba ndakusiwai inayo jena uziye kwandogara ndakatama kuvillage wandakugara munda ndikazifodya ndine nyanei ndikati makatama ngidzenya mwana ndaidza rudo wangu onenderera timiraniso udei kwandiri uyaka kumunda orit akafunda wanzwa zvakubvunza nemukadzi zvataura mukadzi anza handichade musha saka papa mataura ndopeungurera kuti ndiende papa panhasi ndiripo ndiri kufamba nemidare ndikarasike kuonesai kuti pamwe makaona kuti musha wangu handisana mukuita ndiri kukubvunza kuti kana uchinge watenga grosari
rukuendesa kumba kwamai kuti vashandire mhuri vachibika vaza vataura vatiwo zvinhu zvikanga zvapera kwapedzerei arimunyika tizo number 2 saka vambotaura kuti mweni yai vakati chii zvakati ukati wewe mari yacho inobva kufunga inobva pamhata here hakusi kutuka here hakusi kutuka here wakaita mwana nyaya nyaya dzinotonga muno iwo mukadzi kumuda mukadzi wangu ndikumuda kukumudire anokuda tina vana tese ini ndiri kuchema dambudziko rangu kuti rudo hwangu mukadzi wakauisepiko chiko tikunetsaneiko iwe ndiri kuchema rudo hwangu wati iwewe mukadzi uyu waroka matauriro awaita tanzwisa chaizvo dareko radzwa chaizvo kuti aiwa mukadzi uyu ari kutadzira chaizvo mumba zvinewo ungarambondisibire here munhu asiyo zvoona kuti ndo zvaari mukadzi ndikushira vana vangu koma wangu manje haane nzira iyoyo vana vake vari kutambura handa kuti ndakaroora mumwe chete naye vari kukangira mwana wacho musikana akabva aenda kurepia mushamatezvaro wachisvika bvarepiwa kutsvaga repa wachabva shaika uraimuchema vana vavo vana vangu kuti ndo nzira yacho nerudo rwakuti rwakaenda kutofira vana kuti unogadzirisa sei kuti uchidzokere pakaipa tinogara changamire ndo zvako tiri vana tinobvumira kuti vachakuda chida zvavanenge vachida zvavo iwe shamwana iwewe urikutadzirwa nemukadzi uno mumwe here uka wakabhoenda natete kana kuti vatete vavo taneta 10-15 times achibva amani anozva ma muchitaura muchipomera murumu mukumwe here kwamukamboenda mukataura nyaya yena mumbogadziriswa saka pamugadziriswa kwenu murikuona hapana chiribudu saka pamukufunga kuti mimi vaparadza musha zvinobva zvaita zvakanaka sei maita pfungwa idzodzo magarira ndinoita ndikuona ndikutopika chero anorova musi wakauya kuti wazomboera nyaya kuuraiwa pfungwa kwayo akadhaka kanzi mamwana ndandiri kumabhoko ndanzoti mune murume akauya akaita pfungwa ari murwini bamwana mazvinzwanani zvanzi izvozvo ndizvakutonipindira sikonozvika chandikuda kukuuraya chete ati kwenyu munondiuraya sei madikweni munhu akaita se akataura nyaya pfungwa akandikikiritsa manheri yanyu inobva tashingiriro patarara inini ndonyaya kuti inini akasike kutakaanokura vanogara vachitaura musiwo wakanditsitsira vachindisisambidzira kumadziro kwauda kusiya nzvimbo uku ndianokuda kutaura ikorara iko saka inini ndonasaka ndaona unomudare kana muda ubatsirika ukataura uchinzvenga haubatsiriki asi iwe ukatenda nyaya dzako dzaunendira adzimai vako unogona kubatsirika nekuti munhu anobvaziva kuti zvafumuka kama kuenda kumba tinogara zvakadi vanhu vazotaurwa nadziavanzwa dare chikwadi vari kuti shuwa tinogadziriswa nyaya iyi yavataura ikirungu kuti vatida kuuraya da kudinda kuti vathretenikasurwa zvakudhara asabvuma here pamberi pedare rino zvakaitaurwa nasika urikubvuma here pamberi pedare rino kuti aiwa inini shuwa mashoko evayandenataasika shuwa ndichidzira kare zvakapfuura zvakatsurwa zvakapfuura unoona insecure murumoyo wakashaya bonde ani mazoni mukadzi asiya gepi kuseri kwake saka afunza kuti kana akutsira akura ngonono pane mwari insecurity yake yakanyanyisa wozi pane chinhu chiri kushuta kwaari chaakubvunza kuti kana ini chichishota kuti mumvura kuti asi akuchiwana akupuwa ipapo ndikatidziwa kuna amai naye amai bonde renyu nemurume wenyu rakamira sei zvinoita izvo zvinototaurwa nezvonyaya kuti wamunosooneka gumbobondo panoramba ndinoaitazvo kwete kuti ini ndinoramba kurara naubaba wandowazvinzwa kaisa iwo hanzi kunyanya kugumburisanawo padhuze saka udzimara zvaakureba panguva yekujamuri iwoyo yekundirasa yandataurako yakatotongwa nemuzukuru womumba nhau dzavari kutaura kuti vanotitonga adzimai vamuchinetsanawo dairawo kumba kwavo kune muzimberero vanda kumba kwavo straight vanetsana havazenda havaende vanda kumba kwavo iwewe wanzwa kuzvara mudzimai wako iwe mudzimai wanzwa kuzvara iwewe watakutamura iye ati anokunda kana agadzirisa zviri kutaurwa bhozi basa redare ramambo ati tinogona kumutsiura kana zvazonzi zvaomesesa stereki unotenderwa kuita sei kudzoka isusu wanzwa nyaya yataurwa ivana wamboifungawo uripi
ngatiti atsurwa murume wako ndopatoda kwete murume wako atsurwa nedare ungagashirawo kutsuru kumbo padare mukana wekuti agadziriswe kuitira kuti imba yenyu irambe yakamira ndimokubvunza usisi munhu mukuru wawapedza kugadzirisa indiani takabva kunogadziriswa nasabhuku wemupeji kwamureushaaaa saka ndinoda kupa mukana kuti mawadari kwamambo isatese kuti vanhu vese vavo vakati hatida murume hatida mukadzi tongokutendai tisanozota tichikonzeresa handiti mupe mukana wekupedzisira hapana anokuudza hama yake through domestic violence vanhu zvichova tikuverenga manewspaper vanhu vakuurayana kasi tinoda kuti batsirana vanhu vanodzidza kuti iyi tsika yakaipa vanhu vakaodzidza kutaurirana nezvipana inini mambo ndandechikumbira vanhu avari kubva muvanhu hapana here kana kuti sabhuku angatitaurire magariro evanhu ava nokuti tinogona kushuwa kuona muono kuona matambudziko evanhu ava asi mashure kwavo tisingazive kuti vari kuzogara sei mabva kupimi sabhuku achakatokanuka pakande pabepa yani sabhuku yedu jenyura stenry hanziko akatsande stenry hanziko awambe jenura ajenura murimo kunga nini inangopa hangu kutaura kuiwa nao somaziya nimeita mwana wa mukomana uyo ane 5 time atuya achinetsana kubva kwavo vatuya chiwagadziswa achigadzisa akambuya nomukomo wake kuti baba wavo achivapenyu kunetsana saka achizouya mukoma wake naiye wachigadziriswa ndo zvinomanyimhandonoso akanga vambototi parazani akazouya kuna sabhuku chaiye chaiwo kwachitengu akataura naye akabva ataaatadza zvese ndakuita mukadzi ya mwana akati aiwa nini ndakaenda kuchengeta mhuri yangu